Wadiwa mterere, wadiwa wechidiki. Wanga uchizviziva here kuti unogona kushandura upenyu hwako mugore ra2023? Wanga uchizviziva here kuti une kodzero yekuti unge uri pakati pevanhu vachasarudza mutungamiriri wenyika yako yeZimbabwe, vachasarudza kansela vauchange uinaye, vachasarudza MP kana Senate vauchange uinaye kubva gore ra2023 kusvika gore ra2028. Wanga uchizviziva here kuti munyika yeZimbabwe pari zvino hamuna mushina unorapa kenza uyo unonzi radiotherapy machine? Wanga uchizviziva here kuti muzvipatara zveZimbabwe hamuna ma-MRI scan aya anoshandiswa pakuvheneka kuona kuti mukati menyama dzemunhu makamira sei? Wanga uchizviziva here kuti zvekare muzvipatara zveZimbabwe hamuna ayo anonzi ma-CT scan anoshandiswa zvekare pakuvheneka mumuviri wemunhu kuti utano hwake hwakamira zvakaita sei? Izvo zviri kuita kuti mitengo yekurapwa inge ichikwira, zvinge zvichidhura, uye vanhu vange vachifa vasina kurapwa kana kubatsirwa munyika yeZimbabwe. Unogona kuzvishandura nekuenda kunonyoresa kuvhota. Kwete kungonyoresa kuvhota bedzi, asi nekuenda kunovhota musi weelection day. Gore rinouya une chitsvambe chekuenda kunoshandura upenyu hwako, une chitsvambe chekuenda kunoshandura mamiriro akaita zviri muupenyu hwako. Hausati wamboshanda, hausati wambobhadharwawo mari. 2023 igore rekuti uende kunoshandura. 2023 igore rekuti uende kunisa mutungamiri ane zvido zvevanhu pamwe, mutungamiri anotya Mwari, mutungamiri asingabiri vanhu, mutungamiri asingarwisi vanhu. Advocate Nozoni Chamisa ndiyo mutungamiri watiri kufanira kuvhotera muna 2023. Kana wakatarisa video, iendese kuvanhu vazhinji. Tiende tinonyoresa kuvhota neuwandu hwedu. Tiende tinoshandura mamiriro akaita zviri munyika yeZimbabwe.